Mdara unonzani yo? Akuza gitari? Rego. Rego. Mwalimu Rego. Oh. Mnaita nezvi? Musicians, guitarist. Oh. Yeah, guitarist. Makaridza nebhendi ipi? Mabhendi akawanda. Anataka kuridza 1974. 1974. Mbuya Madure, Stella Choshe. The late Sekuru Gora, Jonas Tole, Everton Juru, Bavakawanda, Nagaita, Bavakawanda, Stere, Bavakawanda Madi. Oh, Kotomas Mapumu, what do you want? Mambo Badana. Bijana, but Jonah Pickett, and the pride of Africa. Yeah. Jonas, the Mazara movement. All right. Yeah, Magambo rekoda kana album. Akawanda. Imati sisi takarekuta albums akawanda sisi. Achatumbazi. All right. Akawanda madiki baba. Ndikatoto yangu. Inoze hicho chinyakani. Iri itoripo. Itoripo ya. Ndikatoto yangu. Iri yakatotengeswa iri record ya plastic. Iri record ya plastic. Oh. Yeah, itoripo. Unogara? Ndi pa number 23 plus 7 Davi. All right. Chimbo tiroera kaningi ka acoustic timukanzi. Mune ka acoustic eri kamunako. Akenyi. Oh, kakangu. Kenyi. All right. Munaimba? Ndinoimba. Imboro ya acoustic muchimba. All right. Ndairaza munyama, sori mugoma, ndaidzinga mamhepo, sori mugoma, kana muri uri piku, wandionerawo, zvaitwa nemuning'ina, ona vatata, ndenda mhandara, ndinzwa zvimachetezo, ndenda Chihota iwe, ndinzwa zvimachetezo, ndenda Mbare, ndinzwa zvimachetezo, zvaitwa nemuning'ina, ona vatata. Yakakona uriwe kamsamba. Amite mdara. Saka akandekenyu chako. Kari pa album yenyu. Pa echo chinyakare. Echo chinyakare. Eka release kwa gore. Takaita 2009. 2009. Takara kuzoratso maketeka zvakanaka. Akana munai munogona kundipa kana muchikwanisa kana isina vanhu vakawanda. Haina vanhu vakawanda. Yakatengwa. Yakatengwa ere mda. Yakatengwa. Makarekoda ni? Ne Mparutsa, napita Mparutsa. Kumasaza uko. All right. Napita. Yakamaketwa nani? Nakagoma. Itwa Mano Kagoma. Yakatoiswa pa mhepo pa internet. All right. Yeah, munocho angari pastor. Achirwere akamaketwa. Saka makandipa zvinowinza mutauro kana zvinowinza mutauro kudaro contract naye yakafa kudara contract yakafa. Okay. Contract yakapara. All right. Aiwa takumboenda kune tsano unamkanya munoitwani sita nonzi Kurai Makore. Kurai Makore. Munoita nezvi? Ndiri muimbi weChimurenga music. Muimbi weChimurenga music. Semati Chimurenga music asi mune ukama nacho mazvapumukana mukutedzera? Ya tine ukama namdara Thomas Mafu. Chii chako Thomas Mafu? Tinoti baba. Oh. Oti baba kusaidi kwani? Kusaidi kwa baba cha. All right. Kubva kumadzikuru edu tichiuya takada. Marondero kana kuno kuruve. All right. Saka vakatokuona vanotoziva kuti ndiwani? Anotoziva everyday totaura tese. Nevana vacho vanotoziva kuti ndiwani? Vanondiziva. All right.
Nera nezvi? Tinoimba music. Chimurenga music. Yeah, which is traditional music. Wakamboimba masongs mangani so far? So far in the Album. Tiruoneka. Album. This album. Rakanzi Garaunzwe. Anditi rukumaketwa nani? Takari record at Com Studios. Rakarekodwa na Oscar Chamba na Knowledge Nkoma ndo vakaita. Then susu takazoisa music pa online. Yakaenda pa Deezer, pa Amazon nepa iTunes. Saka taanchiedza kuri pusha tiri kunoko, in situation of COVID, so many things zvamira. Music ifambe zvakanaka. Through kuti ma-CDs chaiwo kuti mutengese ma-CDs zvagara zvakanaka. Asi pama-CDs harisi kurowa pirates hakuna. Sandamboriona. Zvazvinoita ndezvekuti music kufamba kwayo inofamba mbichana so vanhu vamwe vakazonge vachinzwa plus vamwe vanotosiya music yavo vachingoendesa vega kupiracy. So anenge aiwano munoziva zvinoita music kana yanakidza vanhu inoenda yega. Saka alright, imi mine piracy munowirirana here. Inini, you get nothing out of piracy. But at times unozongowana popularity. Those zvinosara zviri, but wewe as a musician unenge usina chawinacho. Anditi. Saka muti pasine piracy. Pasine piracy. Because inoita kuti ndiite nzara. Asi umwe nguva inokupa mbiri inozoita kuti ndiite mariwo pamberi. Saka zviri both sides. Because zvinozvi kuti uti unomaketera music yacho vari kumaketa music havasisina kuwanda. Hakusina na grama na galo. Zvaiitika kare zvezve kuti waigona kuti unopuwa contract kurecorda music for free. Anditi then ndo vanoita marketing votengesa zvavanenge zvasara vachiita se vachikuposa. Sometimes vaitopa advance ka usati watorecorda. So now zviripo ndo zvatakatarisa. Unoridza gitari? Inini handiridze gitari. Unoite chii? Pamusic yako unoite chii? Musical, I am a vocalist. Hapana kana instrument yaunogona? Maybe mashakers kuridza hosho. Alright. Hosho maybe hand clapping, percussion. Alright. Timbotiroera ka1 kanamba karapo. Mudhara handi munoziva manamba arapo. Ubva wataura kuti karekodi kacho kanonzi chii? Toti kamboka kuda kurira kaka kanonzi wawa. Wonyatsoimbisa zvine power. Karuda power nditi. Karuda power kuti momba masvika kure ka German. Yes. Umirangu repondo kapera ne wawa. Mari yangu yapera kushabini. Oh my guru ndozvireva ndotufa. Yapera kushabini maipeshira uya vana mari zvikuru vopera nemhezi.
Right. Song yawaridza yakada kungoita fanike yatumaswa pfumo. Chii chakaitika? Ya kambo katakaita remix from his album kanowanika pana kunyingwe neshumba saka kambo kandakatotaura nawo naMdara ndikati Mdara ndine kambo kandoda kuita sei kandoda kuti ndidzokorodzo pandichaita album rangu ndokafitawo paalbum tsamba nangoitowa waiyoyo ndo yandakaita. Alright. Une makore manganiwo? I'm 32 years old. Are you married? Yeah, ndakati. Nito nevana ivo? Sure. Yes. Vangani? Ndine 3 vana. Oh, iyo nenhamo iriko muCovid munomuwa kutoita 3 vana? You know, vana vanokura. Alright. Yeah, vana vanokura. Zvenhamo and so forth. Vakawanda vakakurira munhamo. Tagara tiri venhamo. Saka hapana chinyowa. Unogarawo? Ndoizvo zvindogara kuWaterfalls. So unenge uri musaladhi azvidika izvozvo? Aiwa kuWaterfalls kutoingoenda unogara but actually ndakakurira kwaifritz kupi wacho? Old Canaan. Old Canaan. Hakusiri kwakwana major ere nekubhaira corridor? Taigara malines ekudhuze kwaMugabe. Yeah. Pane maflats aripo so? Jamaica flats. Line Jamaica flats ndo line. Alright. But since waro akanhamba kasiri kako chimboita kako iwewe tonzwa kuti iwewe talent yako because apa wakablesswa kunzi uimbe song namukanya ka ndi baba vako ndamboti mumbonzwa kako iwewe chimboroyake German. Ndiye wangu. Right. Akari paalbum era? Dzimwe dzatiri kugadzira. Kuda kari paalbum kamukurai makore ako? Kurai makore. Yako. Okay, miraiti. Tsvakai one kari paalbum because munobirwa malyrics German. Ndakaisa kubira too much. Aiwa zvina basa munongoti nhonga one. Diani achati nunura Africa bababo Africa bababo Africa Diani achati nunura Zvirwere baba mu Africa Zvirwere baba mu Africa Wondo yo baba mu Africa Wondo yo baba mu Africa Diani achati nunura Diani achati nunura Corona baba mu Africa Ebola baba mu Africa Wedzera baba mu Africa Kolera mambo wangu tapera kanonza Africa. Kari paalbum.
Mati kakawanda mbira. Ndambira dziripo. Akana acoustic. Acoustic Paine baseball line. All right. Unaweza kutuite guitar pasina bass line. All right. Makaziyana semi. Tikangoti na mkanya tane 2 years here, yes. Ya bayo yachinitsvakwa ida kuti album iyoyo. Right. Saka ndokubva audzwa kuti no pana aimbeta nana Jona nevamwe Meaning Jonah Stone. Jonah Stone, yeah. Ndokubva azouya muno Mbare akasvika kumba ndokutanga kuzivana kubvira ipapo up to now. Saka mukushanda zvakanaka. Zvakanaka sei tikutoita imwe album izvozvo inenge yakatopera ndizvo zvaimkai music takagadzira yasara kuti tichingogara pasi as a team again togara tocompila music yedu yogara yapanzvimbo anja tozoitiwo pamberi apo iri rambopindawo mukati mune vanhu. Alright. Saka ndada kumanager yame manje. Anonzi Lakimzala. Ane phone number. Yes, anayo number. Tipe number yacho igara yaenda. Koma lake wanowanika pa 0773 381 494. Sokerera futi 0773 381 494. Sita Lakimzala. Vanogara Ari Waterfalls. Right, mumwe musaladi futi. But rageto. Zvapera zveshe. Zvapera. Zvakapera. Hakuna mvura yakaWaterfalls. Kwangozara mabhoho chete. Vanoona. Saka rageto. Saka mudhara muri kuona music ichienderera mberi ere. Mai manje takasiyiwa izvozvi takasiyiwa naSoldier Love. Mukuru weZimdancehall. Ichibaba ngwendeza weZimdancehall. Right. Takasiyiwa naOliver Mtukudzi. Mukuru futi wemusic yemuZimbabwe, traditional music yedu isusu. Hatikamboti takasiyiwa namukanya but vamukanya vakabuda munyika. Vachiendawo kunze kwenyika vachitsvagawo kuti kurarama. Saka imimi nekuona nesituation yedu yemuZimbabwe zvisina kana kuti politics kana kuti chii muri kuona tichienderera mberi iri nemusic yedu. Iyi mabvunza wakanaka. Music iyi maonere angu ini nezvatinoita isusu tinoda kuita kuronda tsoka irambe iripo. Ndakaita rombo rakanaka namukanyama sokuti ndo mavari asi ndo music ina identity yevanhu vedu vemuZimbabwe tikuitira kuti vana vakure vachiziva kuti music iyo yanga iripo. Ani mamenshona najala vana vanovaziva vatomazi mapfumo vanogona kunzwawo music yavo vanonzwa paizvo kuti ine utsamwe yakarema kuti havazivi vanhu vacho. Sada kuti tiri muno isusu nakurai music yetu idzorere mukazwa CD ratinaro iri tadzoka kokutangisisa kuya chaiko ndovuga muchanakirwa nako kokutangisisa chaiko Taurai title yeCD yacho because ina ndikamboti munondipa zvenyu but taurirai vanhu vachakunzwa pamhepo kuti CD rinonzi Kurai Makore rinonzi chii. Album iri randakabata rinonzi Gara Unzwe. Meaning sit down and listen. Gara pasi uteerere umbonzwa. Now nekuti chinhu chatatanga kuuya nacho isusu myself but Chimurenga music yagara yanga iriko. Saka isusu tauyo tikupinda tiri mumutsoka idzi dzeChimurenga music. Amukona. Saka tiri kuti vanhu chigarewo munzwe kuti Chimurenga music chiri kucontinue. Anditi chagara chiri muChimurenga music and chagara changa chichienda so tiri kuti isusu chiri kucontinue hachisi kuzomira Chimurenga music. Chicharamba chichienda. Aiwa mune muchisimbisa. Bosi tine vakomana even vesungura vamwe vakatisiyawo. Vakomana vepakwekwe apa. Vamuziya kamukomana wepakwekwe. Dewa eka. Saka vese kune vakawanda vakatisiya. Iwewe chii chakaita kuti ufambe nemusic yeChimurenga? Chii chakakuinspire kuti ufambe nemusic yeChimurenga? Inspiration yangu yeChimurenga music inobva pakuti kukura kwangu kubva ndiri munyika. Mumba medu chaimo ndo music yandakakura ndichiita sei. Ndakatoendeswa kuchikoro chekudzidza mutown, ndaidzidza paDavid Livingstone mutown. But ndichidzoka kumba nyangwe ndanzwa zvandanga ndichinzwa kuchikoro kana ndiri ikoko ndaisvika mumba muchirira Chimurenga.
so ndakakura nemusic iyoyo then ndazoenda kumusha kunogara kumusha boys ndakazotransferwa chikoro yana unogara kuguruve ndakugara kuguruve kunotambwa makuva kunoitwa mabira kunoitwa sei kunowanda tradition so I had to follow tradition so from that tradition ndikati nini ndikaitite sei ticontinue plus tsoka dzamudhara dzinenge dziripo kana ukanga wakagara namudhara vanoramba uchikudza kuti Kurai tinoda zvinhu zvine hunhu zvine rutsigo zvinhu zvinoda kuti unge uri munhu ane chiremerero pane vanhu kwete kufumuka saka pachivanhu chedu kufumuka chinhu chakaipa unove munhu uya wekuti unongochita zvinhu zvako asi vazhinji vanogona kukushora pamusana pemabasa ako saka kuziva tsika dzako isusu tinenge taakupricha tsika dzedu nemusic nekuti tizikanwe kwatinobva nemusic. Saka mukuru anokuteererei mwana? Ya zvakanyanya. Chandodira hangu mufana uyu chekutanga seanga asipo mazuva acho masongs mazhinji avaiteerera mamwe titakaridza mamwe acho saka mwana akakura maonero angu background yake ari background yemusic yekuti anoziva ndi baba atonditi baba ipapa totobatsirana kuareja music anoyana yemusic yake totaiwa ngatifambise takadai pano nepapa pamunombotadza kuita pabasa kuti dai angaenda akadai ndikaenda yakadai ngatiiti oteerera kuti aiwa ndizosomudhara saka music kuteererana hazvinoende kuti mudiki aiwa zvauya nazvo kungozvisa potogadzira toteererana zvakanyanya stereki. Aiwa zvakanaka. Vashori vadzimuvanova kurarama kwedu musavashori vadzimuvanova voyakarira mucherechere unaenda kuruveiwe kurarama kwedu musavashori vadzimuvanova kurarama kwedu vashore vadzimuvanova aka kambo akanzi kanonzi hondo karipo paabama iyo according kuziva kwandiri kuita anonzi Kurai Makore but hanzi unenge une band futi band rako nonzi chi Black Lions saka wakangobva kuma Blacks Unlimited wakabva waenda ku Black Lions akuwanza chirasa kapana ini akune ma Black Spirits kune ma Black Eyes kune Black Lions zvichingofamba zvidaro yeah but muri kuona kafambiro kamuri kuita handiti kane music yenyu makambotengesa ma-CDs mangani sofa kufunga kwako kana kuti hapana? Takatengesa paalbum launch takaita album launch makaitirawo kuGecko Gardens ndikupiwo kuGlenlone tantiri mucovid saka paitwa kunzi panemba chinzi vanhu 30 vanhu 40 saka takamonetoka private private chakuti kedu kaike kuti munotengawo ma-CDs ndo matengesero takaita ma-CDs ndikozoitawo mamwe andandinawo kune vanhu vandosangana navo vanada ndinoita sendinotengesa so approximately tinongoto pama-CDs nearly about 300 awatengesa so far. anosvika ikoko. Mune muchita mari ma-CDs enyu sezvakaita izvi inenge rakagadzirwa zviri complete so rinoita 5 US then kozoita waya anenge ari mumakesi edu aya masleeve tozoitawo ma$2. alright so aya takagadzira zviye zvekuti
Andakagadzira zvezvo kuti pane vanoada vanoda rinenge riri mukesi kozoita vanoda riri muslim low budget CDs. Saka kungomikisa but aya anenge ari mashoko mapondo ndo anozombodiwa akawanda. Emapondo ndi akawanda. Inonzi munomutengesera muri kupi kunyanya? Mbare musika peda. Mbare pamusika apa. Kana ndikaenda kufiyo kana ndikangopindawo pane ndasangana nevanhu patakagara takatandara sezvo takangoita so togona ngototanga kutambidzana maCDs tichitotaura ipapo. Then they come vamwe wekuti unototi uyu rega ndimupe music aende kunenzwa through kuti munhu wekuti anogona kuita akaenzwa anogona kumuudzawo somebody tell somebody to tell somebody kuti music iyi iriko. Alright. Ndokufamba kunoita music. Kwa mimi mudhara mimi. But munonzanizve? Rego. Rego. Imimi pakuridza kwenyu music apa. Makore makatanga kudhara kai muma 70s kai? 74. Pakuridza kwenyu music. Maipiwa mari toti pa weekend. Yazo zvaita yanga iri time yaSmith ka. Musadibeka. Azikudiba. Yanga iri koroni ya 25 cents. 25 cents. Koroni ndo 25 cents. Yeah, pamudhara ronika. Pamudhara ronika muna 30 ka. Mazebrons. Haka sounds. Nana tapera. Tapera angari drama wa nonzani Chimbetu ka. Yeah, ndakati mukomo wake John. John Murira akatisiya mai manjo. Saka vangari makoro na type. Mapiwa 25 cents. 25 cents. Achaitenga. Ngwachaitenga. Izvokuti mabhachi kisha ndakatenga bhachi rangu rechechi raita chi 10 cents ya netiki katika ni mapuma mateka bhachi 12.5 cents. Koma karidze makamboridze rena checkstar wengo 2+2 wedu. Ndakaita kwete checks ndize kuruwa kutoka kumsha kumwe chete ndakaita na Elisha Jusa mazo wamboneza na yaya pakazoita ma 2+2 imwe yana 2 Wedzera 2 yemafika. Alright. And Zimbabwe naito Zimbabwe. Okay. Bate ndichana. Apa kwangu ato kuma 2000 kapa. But kudara takambita kwa. Ndiwachine new Tutankhamun. Mana ina mdala chachukoka opa sasa. Ndana checks ka. Ndana dinoka. Sanga tiri ngwaita tadiki. Kwa kweli pipe Tutankhamun. Tukuta food switch. Tandiki orange juice. Ndibadina orange juice na mdara Roddie. Yeah. Orange juice ya. Ni Jeeps caravan. Iwe. Saka alright tokoti kuma 70s sataina independence. Mari yamakapiwa yakawanda yacho. Kunzi mari dza band. Yakawandisa yacho yanga iri mari. Yakawandisa kuma 70s. Pane show atakaita ku Vic Falls. Takati tiri for ma band. Yanga iri akanokora mangani. Anga 3 makorona 10 cents. Saka 85 cents ndo yamakapiwa. Anga iri marodo. Mapiwa 85 cents. Zvinzvita. Motikari aita $100 $30 tumangiria tuya. Tumangiria. Nomadhuriyadu. $1 something. Motikari? $1 something. Alright. Ndakangoya ndakatenga pa Fernando. Paseri pedu bai. Right. Yeah. Ndaurangisa mukacha pote. Apedo kangoya. Yeah. Saka mune muri here mudhara? Ndi muri ya. Mune vana ngani? Ndine 4. Vazukuru? Vazukuru ndine 4. Vese varipo? Vese varipo. Nemukadzi? Nemukadzi ya. Hamusi kuita musikanza? Kana vana vangu vanoimba futi. Vandomboita naye pacha vanoimba futi. Alright. Toda kungowirirana panyaya dzekuti panyaya dzemari dzekuma 70s. Right. Kuti yanga isikapfure pondo. Yanga isikapfure pondo. Pondo yanga isikapfure pondo. Bozi dhora ranga riri blue ka? Riri blue ya. Ne fish. Fish ranga riri blue ya.
raidziya ka ungasikati matiki because bhazi raita 2 cents ka Harare United raita pen tataita pen change nechiburiso vaita pen neipen nehafu yacho ka vaizoita tiki pazoya madhorari masensi asmith 1970 ndo payazochinja mari manje arachinja 1970 mabva kuna Gaffa utodi ka pakakapiwa masanctions iyo inenge yanga yane yawanda asi yanga yane power handiti taitenga 15 pence 15 pence ndikirikini 5 kg yovo aita 15 pence 50 kg ichidhirivhara newonder bike komulaza vasingabeya vaitosikaonyora vasingabeya saka upenyu hwenyu wemurodhisha nemanje manje tamuzimbabwe ndoupongo uri nani panyaya dzemari kuti mari ndeipi yaishanda yanyatsokuti zvinhu zvenyu zvaita yerodhisha isense taurana chokwadi to be very open mari yerodhisha isense because aitenga handokutaurana chokwadi kwete ita straight forward yaitenga handiti waitokaisa 1 mari momwe 1 vaigona kuya regrosa riri 1 chikoini chiyacho chaitenga grosa pandori pamukaisa mazuva mazikoini akazara kudai kutendichi saka 1 yaitenga yerodhisha yaitenga Mendo kana achazotenga yamazuva hatizive ichatenga zvayo tiri kugadzisa nyika mudhara musatye mendo kana achazotenga kudangozivisa vanhu kuti imi makakura makazvarwa gore ripi ndazorwa 1957 57 kupi muno Mbare Harare hospital ididi yakazati yapo yakazati asi vamwe mazikoma vakazvarwa muna Chihota ka ndopamba neidi achivhurwa tidangonzwanana ipapo nditi ndakazvarwa wangu paididi zvangu but imimi nekuona kwenyu nemusic kuti kane mufana mufana kutaura chokwadi pavanhu vese vandakadza navo uyo aita kunge anga akatokura kudhara samudhara angoita kunge anga aripo kudhara sezvo zvaamutaura zviya kuti akakura chinzwa chokwadi sokuti kakliki katinako nelinki yacho hatinetsanayo ari chaimo saka anoteerera zvakanyanya plus chandakaona zviri mari tikangoti ifamily background yaweikwana mukanya ifamily background mukanya upi kataure ana Thomas Mapfumo baba wake baba wako ndi anonzani miliona na mashari mumwe ndanase baba wangu anzi Dominic Makore saka na Thomas Mapfumo baba wako Dominic Makore relationship yawe ndeipi kana makambonzwa imwe biography yaMbare kuti ane surname kuti Makore ndiye kubva Kurai alright manzonzi soko wafuanaka ndo zvinoreva kuti isusu ana mukanya nasoko wafuanaka baba vangu baba vakabereka Mbare Thomas Mapfumo nababa vakabereka baba mabrothers sa baba varipo izvezvi vasara is now 94 years old ndo baba vasara mufamily vakabereka makaberekwa nababa vedu vakaberekwa kwavo saka Makore is our son zvakawando hazvo tingazotsvaga nguva yekuzvitaura after aiwa tozviita rimwe zuva kuti whatever but Makore is our son inini chaiye hanani and he like this at the time when I'm going to post out Tom Kurai Mapfumo ndikati no it's Makore inini ndinonzi Kurai Makore because now unotanga kuita kunge munhu ari kuchemera fame after all I have to fight my own road as well anoona nditori nehondo yandofana kurwawo yekuti Kurai Makore Chimurenga asachapera achisacha hondo yako ichiripo ichigere ihondo chaiyo yabu
wakandinyepera rudo wakandinyepera ndaiti ndini ndega ndichiti ndini ndega manje nhasi ndazviona jojo unomuda jonasi unomuda kidza unomuda neniwo unondida ona chisheru ona chisheru chisheru kari paalbum ira music mwetu but yakazara hosho zvayo. Alright. Saka imimi vamwe munoshanda nayo ndani panguva ini handisi pana mukoma waRego avo. Tina mbendu medu tina funga ichisakuwana amboitana mudhara bauka Mr. Bauka kuimba muchiziva pavideo yenzi mjinga Rego that guy ndiye anoridza best guitar Alright. Then kouya madrums toshanda nemukomana anonzi Mwalimu. That's my electric drums I do. Drums. Then touya macongas ana anonzi Rego kamufana muchidiki. Then touya Usher anonzi Wedzera kana Phineas anoridza Usher. Koti nyamashisha Vitalis ndiye anoridza mbira nemufana anonzi Tinashe anoridza mbira. Mabacking vocalist ashandoona vakawanda zvezve on and off. Ngotaurai mazita acho. Ana Beti Simbanikari matwins edu Beti naBeti Simbanikari matsagarikari. Ana Rumbi mamoyo kuchitungwiza. Eunice Kapandura ndakamboshanda naye futi tichiita so ndaiona mudhara nomufana anonzi Prince komufana anonzi Prince anoridza futi ndidikita so ndezvezvo kuti tinenge mamwe acho masession artist manouya zvinhu zvacho zvezvekubatanidza vekuti vagara like kana vanafunga ichisakuwana Vitalis Tinashe Wedzera ivo mudhara neni we make the core nebhendi rekuti hatifani kutomboshaya kana tichiti tiri kuenda for a show hatifani kushaya tifana kunge tiri pamwe chete. Alright. Saka minimum ebhendi yenyu is 5 bhendi redu isusu rinosvika ku9 but imimi kunyanya makarerekera kumbira nditi so mbira dzedu dzinozoda magitars. Alright. So it's a fusion but fusion yacho ndiyo yakagadzirwa namudhara yekubika Chimurenga kuti ichizonzi Chimurenga music but iti trade. Alright. Music yatungotedzera sekugadzirwa kwakaita kwayakaitwa but tichiri unoziva kana wa music wane mukana yekupinda mumastudio akawanda pfungwa dzinoita broad unotanga kuitawo zvinowanda zvinoramba zvichiuya mumusoro because unenge wane mukana yekushandira mumastudios akawanda. Alright. Iwewe zita rako chairo unonzani ende pane vanhu vakuda kumhuresawo here kana vakuda kukwazisa muno muZimbabwe nekunze kwenyika? Zita rangu inini ndinonzi Kurai Makore ndichiyera soko wafanaka ndichibva kuGuruwe ndokumusha kwedu. Vanhu vandingade kumhoresa vazhinji ndinotanga kana naivo baba vangu kuAmerica ikoko ndichiti ndinovakwazisa zvakasimba. Kana mukoma wangu tapfuma nei. Baba wako vapi? Ndara Thomas Mafumo, Dr. Thomas Mafumo. Ndokwazisa mukoma wangu ariko ikoko. Zita toda mazita. Mukoma wangu ariko tapfuma nei. Kuna Chihota. Kana uchikwanisa kutaura nemasinemi zvakanaka. Chafumani Mafumo, Chihota, Mafumo, Mati, Mafumo,
then ku South Africa kuna Mhwezha, kuna Zino Tyre Zino, kuna Marapara Jabu Marapara Chizvirisei. Ku England kuna namudara Ganya, kuna mudara statu mamwe acho anenge achitiza bozi vanhu acho vanenge vakawanda ya watopanzwisa uno muZimbabwe amofela aripo akoma drips knowledge mkoma Oscar Chamba maproducers angu akanditirawo music iyo iri kuita kuti ndinge chidai anamukoma Sulumani Chimbetu ndogara ndichishanda nawo zvakanyanya vamwe ndinovamhoresa nechikonzero chekuti ndineshungudzo kwamhoresa ivo ana Peter Moyo ndineshungudzo kushandawo navo Zimdancehall artists vese ana Killer T Kina vese ndinoti makasimba here vakomana tichirwadziwa nekushayika kwakaita Soldier Love moyo unorwadzawo kuti mumwe wedu akatisiya zvinhu zvakaoma mukomana aigona hapana dispute so Sauro aigona zvichitiwo kana kuine vamwe vandenge ndasiya mundiregerere vakawanda aiwa tatenda then ndichida kutendawo manager Koma Lucky Mzava phone number yavo phone number it's 0773 381 494 zita phone number futhi 0773 381 494 kwaimi munobatwa panhamba ipi it's 0785 581 114 watatenda komukoma wedu Rego Yeah, thanks very much. auite All right. zita renyu chairo chairo Zita rangu ndoitwa Remigio Tarwireyi, ndo chairo chairo. Asi ku music industry ndoitwa Mwalimu Rego. Rego short kati ya Remigio. Mwalimu teacher. So ndaifundisa pa Zimbabwe College of Music kuma 70s and 80s. Mboreza Kena Nikamoyo, Professor Kamoyo, aiza trombone kwa Thomas Mafumo. Ndoti Swabi Louis Mhlanga ari ku South Africa. Ndoti Richard Viaji ari ku America. Sino vazhinji vakapera kufa. Ndoti naye checks ari panapa toti ngaazorere murugare tavengwa. Ana Elasha vakawanda generation yangu vapera kufa. Baba Sulumani Simon mukona vese ndakutaririsa vakapera taure zvinhu hamusunungukai tichika gurupu racho rapera kufa ana Tapes gurupu rapera apera muvira Bozmura chimwe changu ichi baba Potato mboresa Hebert Jiba mumwe wangu taita tese ndomboresa Poki ainza Pied Piper afaranga ari ku Fit Falls ndadomboresa na Paul Mandiwa Basement ndomboresa Alec Macheso ndo ya knowledge producer akati na Sulumani ya kuramba achisumudzira ndingakuti ndiwa vachinji Sulumani mukuti Sulumani fana kuti kufamba naye kuti namkanya kuti ndakaona vaning'ina vakanaka kwandiri muine rugare bese kwamuri koko nevandakanganwa ndinehorombo asi mese tino kudai rambai musapota project yedu atenda ko phone number yenyu inoitwa chi 077 211 6694 dzokererai futi 077 211 6694 zita repachitupa Remigio Tarwireyi handitika zimakizare Mwalimu Rego munogara upimi panamba 23 muna 7th Avenue muno mumbare imi matimogara waterforce mamuda kutaura something anchida ku vamwe vanhu varamba vachiuya very sorry amai chitova sisterani yangu mai Matida
tichisimbisa futi mundaraunda kuti zviri sei tichiti teerai Chimurenga music murambe makatitsigirawo. Kurai Makore and the Black Lions munotowana paTwitter, Instagram Kurai Makore and the Black Lions, Facebook Kurai Makore and the Black Lions. Vanoda kubata manager namba tambotaura tidzokerera futi namba nezita ramanager. It's Lucky Mzava 0773 381 494. Ndo pamunovabata tichivatenda zvikuru ndo vandita kuti ndigonesana nakoma Madminos. I'm very happy kuti ndasangana nakoma Madminos boys mupenyu wangu. Music yenyu iripo online ka? Music iripo online paDeezer, Amazon iTunes music. Alright. Kurai Makore and the Black Lions. Mpeka album tirione futi. Mpeka album tamze album kumana tirione futi iro. Nyatsotarisa uyo Kurai Makore mamona ka momusapotawo hama neshamwari chimupana chakasunuka uyo anenge ari kuteerera unenge uri kuteerera unenge wakabva kumusha kwakanaka. Aiwa kuguruve kunobva vanhu notine timu yangu yekuguruve whoever vari kumhiri kwemakungwa vanobva kuguruve vese ana yawe ndirangarireiwo ndiriko kuno ndiri kuita Chimurenga. Tinoda kuti tisimudzire nzvimbo yedu mageto ese atichafamba Mbare, Hafiridzi, Kambuzuma, Budiriro, Glenview, Mfakose, Glenora. Chinzwe iwo. This is our music. Ndo music yedu as Africans as Zimbabweans. Ndo music inoita kuti tinzi tiri tabva kuZimbabwe. Mukoma Rego. Amana mashoko ekupedzira here. Ndingangote kupedzisira da general vanhu vese general kuti istiri vanhu vatema ngatisapotane as artists ndikutaura kuma-artists especially kuma-up and coming artists ndokutendai nekubatana kwese kwamuri kuita mese nevazhinji vacho vachangopinda mavhiri tivatendawo futi nemaproductions avo vari kuita nokuti tine urombo nenguva yecovid yanga yakamboitika but patavhurirwa tofunga ngachichiputika kumunhu wese tinozvitenda. Tatenda mova neswa rakanaka.